Tida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Aiwa, kana wanga usati wasubscribe pa YouTube, tokumbirisa kuti usubscribe, otena on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also tifolloweiwo pa Facebook, pa Instagram nepa TikTok. Aiwa, munongotsvaga yakanzi Saint TV. Ngatinzwei kuti chii chiri kuitika kuno kuMount Hatem. Zirise, yes ka baby. Uribo, kanonza nani? An Tanaga na Faith. Ndo tuma last born tuwe mumbage. Tuma last born. Yes kan Faith. Ya, murezi Zimbabwe ndofunga murungo zondera tiri panapa nevana vedu vanakomana vanasikana vatinavo panapa paruoko rwaMwari. Zvino dambudziko riri panapa sekuona kwei ndo mablankets anorara vanava. Anditi awa pakagara gogo ndo antori magumbeze avo vese. Aripo mangani magumbeza? Asvike 10. Kutaura kuti mablankets ka asvike 10 pavana 52 hama dzangu 52. Vamwe vatotaura kuti gumbeze 1 vanogona kufuga varipo 6-7. Handiti chinova chinhu chinorwadza kutoreva kuti vamwe vana vari kurara vasina kufuga. Ipapa apa pavaritori ndo pavanotorara ipapa. Manje mvura yakunaya zvakare. Mukatarisa mumba muno dzimba dzine nzvimbo dzinovhinza mvura yakangowanda chete. Imba yedu inotanga kuvhinza. Ndo mumba munorara vana 52 munomu. Also panapa vane magas stove handiti 2. So tikukumbira kuti kana kune vanokwanisa kuti wandirawo ma 90 kgs magas tanks kana kutorifila zvina kuipa tikwanise tiri tinobatsirana nawo because mvura zvayakunaya huni kunoko hakuna huni. Asi vakava nemagas tanks zvinogona kuvabatsira. Panobikirwa pari separate nepanogara vana. So matank edu kuitira kuti anga vana vedu vange vari safe, matank ari panzvimbo iri safe. Also magetsi sekuona imba inoyi yakachubhiwa but hainozokwanisa kuitwa magetsi nenyaya yekuti pakashayikwa mari yekuti vange vari vanokonekterwa magetsi. So tirikumbira zvakare kuti kune vanobatsira vakasununguka kuti vange vari vanobatsira tinge tiri tinoita kuti imba inoyi inge ine chiedza. Ndokuti kana dzanguva dzemanheru havana imwe means yekuti vange vari vanotocha kana kutoita malightning emba inoyi kunze kwekunge tikatovabatsira. Alright, motobadza maplastics. Panapa ndopo vanotongobatidzira maplastics ekuti vange vari mumba munge muri munoitawo chaedza but hazvisi safe kuvana vedu handiti. Also hazvina kuipa tikakwanisa kuvabatsira neproject yekuita vane danga rehuku tikavakwanisa kuvarezera kana mari yekuti vaite 300 kana 200 huku dzinokwana ndeti voita huku dzavo kuitira kuti vange vari vanobatsirika pakuchengeta vana. Fridge, kana mune fridge yamusiri kushandisa munotibata tikawana ka deep freeze handiti to pange pane fridge. Also masolar tokwanisa isa masolar handiti mazuva kwane masolar nemabatteries ekuti tinokwanisa kutoisa panapa. So we are pleading with all macompanies anoita zvemasolar maindividuals vanokwanisa kutibatsira kuti tinge tiri tinovaisirawo kasolar system kekuti pamba pange pari pane chiedza vana vedu vagarewo upenyu hwakanaka kungofanana nemwana wako wauinaye ari kukwanisa kutowana zvose. Aiwa, tida kutendai mhuri yeZimbabwe kuti aiwa munomira nesu muchatibatsira panguva dzakadai. Thank you very much nekuramba muchimira nesu. Aiwa gogo, maita basa nekutiratidza musha wenyu nekutigamuchira kwamatiita kuuya panzvimbo inoyi. Also ndichida kuti a big shout out kuna JCTV ndo vakatibatira mushini ndo vatauya navo kunoku tiite big shout out. So handei tinovafollowa nekusubscribe on his YouTube channel yakanzi JCTV, and I go and check his link on the first pinned comment. Thank you very much. Chida kutenda nekuda kwesupport yese yamuchapa. Maita basa mara kuitire zvakanaka. All right, from Uncle Saint tiri pano paruoko rwaMwari chiti much love and God bless.